government makes U-turn on title deeds. Azvida kumira zvakanaka. Kune vanhu vakapromiswa ma-title deeds na-president Emmerson Mnangagwa madays etanga takuenda kuma-elections kunyanyanya ku-Epworth kunano ku-Epworth, but panapa pari kunzi government has revealed that it is not going to issue title deeds for unserviced stands, including in Harare's populous dormitory town of Epworth, where President Emmerson Mnangagwa promised to draw out the documents ahead of the August 2023 harmonized elections. Parikunzi mimi kana muchida ma title deeds nzvimbo dzenyu ngatitanga dzaserviswa. Yona nyaya yatochinja. Aiwa, turupa kunzvimbo dzakaserviswa. Kuserviswa nzvimbo kuita sei? Vanhu kwana ungatadza kuzvinzwisisa izvozvo. Kuti kanzuru ngatenga yapinda first kugadzirwa ma roads, kuiswa mvura, ndo kunonzi kuserviswa kwacho ikoko kuri kutotaurwa ipapa. But guys ngatimbotaurana nechokwadi. Epworth ndirini uzoona vanhu vaiswa tumatara tumaroad toto. Unoona kuti it's a delayed tactic. Kunongopuwa 1 3 4 vanenge vakadingirina vanenge vakazvimaster. But inini zvangu what I believe is this: a promise is a credit. Kana vanhu vacho vakatozovhotera munhu vachiti wati promise ma title deeds, because it's not a secret kuenda ku Epworth iko zvinezvi. I'm sure some people inofanira yakawina ikoko, but ma promise amakapuwa muchinzi ndichivhota itikuitire izvi ndo wacho ari kunzi tichazotanga taona kuti nzvimbo dzenyu dzakaserviswa here. Inini mubvunzo wangu ndokuti promise yacho vanhu vakambopromisirwe chii ikoko, kana zvaionekwa kapachena zviri pachena kuti nzvimbo haina kuserviswa, saka vanopromisirwe chii? Dai vakatanga vaudzwa kuti pakakana makazoservisa nzvimbo yenyu tichakuita pai ma-title deeds, kwete ngozi tokupai ma-title deeds. Munhu anobva angomhanya kuti title deeds mudhara ndinge ndatoone pepa riri ngekini yangu. Amen, zviri fair here haini zvangu vanozozviona musha. Guys.